atibatike zvechopu chopu kusangana zvekare kwataita paCulian TV channel yenyu one chivhitivhiti chinopa nyaya zvisina fiye kana fefa. Ukaona ndaya kudai so pane zvakawanda zvinenge zvichiitika ende kuona titombomira kuti dzingobatana nyaya dzacho kuitira kuti zvikurerukirei kuti munongonzwa ma-updates aya takasanganisa kuitira kuti ndisazouye kakawanda wanda kudai so. Nhasi ndadzoka nenyaya dzakawanda dziri kuitika. So the most important thing kana uchatongosvikawo panapa tuchatongopinda kudai so kutanga nekulike this video kuitira kuti shoko risvike kune vazhinji because pane imwe information yandiri kuda kuzoshare pakati pendiri kupa ma-updates especially yakanyanyisa kukosha kune maZimbabweans vari muSouth Africa. So tell a friend to tell a friend kuti Culian is online zvatotanga. Rekedza titangire pane post yabva nekuna advocate Nelson Chamisa iyo iri kuita kuti iri kubatanidzira nezvinhu zvaitika. I believe kuti this post irespond yezvinhu zvakaitika nezuro zvakaitwa nevanhu veZANU PF. So panapa advocate Nelson Chamisa vari kuti the Zimbabwe we want, Zimbabwe is ours, Zimbabwe is us, it belongs to us all, not to a few. Zimbabwe is neither party nor personal property. This jewel is God's gift to us all. We, the people, are God's stewards of this jewel. We cannot fold our hands while it fades. Zimbabwe is too precious to be left dying and decaying. Zimbabwe must shine. Come, let us reason together. Anditi muri kuona payasvika. So nyaya iyi yaita kuti nditangire apa is because of something zvakaitika nezuro zvakavhundutsa vanhu vazhinji. Nyaya yema-affiliates iri kuramba ichiitika ichinetsa. Nezuro kune imwe yakaburwa iri kunzi zvigure for ED. Gule for ED. I don't understand and I don't know kuti zvima-affiliates izvi zvinobatsira chii. Zvigure zvinobatsira chii pane Ningiriki. Last time ndakabvunza kuti iyo Ningiriki hashtag inonzi for ED inoreve chii. Vamwe vakati it stands for economic development. Saka zvigure zviri kuita economic development ipi yacho? Zvigure zviri kugadzira employment here? Zvigure zviri kuzobatsira chii? So zitsamba indakangosangana naro and I was shocked honestly because hapana pakuti tineti chike Ningiriki na iro zitsamba ramuri kuona apa richinzi the letter serves to confirm that the Gule Wakulu for ED led by National Chairman Comrade Gift Tizora is an affiliate of ZANU PF party. The affiliate is scheduled to launch its Mashonaland Central Provincial Chapter as an event to be held in Mvurwi Town, Mazoe District on Saturday 20 September 2025. The ZANU PF Commissariat Department fully supports the event and appeals to all parties concerned to offer any help may need to make the occasion successful. And on top of that, vari kutoita kutopema. Hey, pakashata. I don't know ndiana chazono sponsor wachinobatsira this kind of event, but I don't think kuti we need such things in our beautiful Zimbabwe. Honestly speaking, I don't think kuti panenge ngava ni need, but ndo patasvika pa the extent kuti pakutonze zvigure for ED. Imagine uri koko unotonzwa ukarohwa nechigure hauna zvochachita because kwanza pakutonzi for ED chino kada kutotry unoti ndoda kuzonoda so ma-affiliates zvonetsa kuti uchazonomusungisa uchanoita sei ukanetsana navo vanokukudza kuti for ED it's like mpaka imwe yanga yatotanga nzi vendors for ED vakutobhadhara mari vanga zvakutobhadhariswa mari papa kutorowanwa mari ameno zvakazoendawo nekupi, but it's something zvekuti zvanga zvatoitika zvatotora nzvimbo and hazvina kundifadza. So without wasting much of your time ndine imwe information andiri kungonzwa pamwe pacho handizoanalyze kana kudzokorodza, but it's very important kuti makangoteerera ipapo mobva mangonzwa kuti zviri kureva chii. Because the Midlands Cabal has revived its quest to sideline Chiwenga and replace him with a female VP during Congress. The Midlands Cabal have also sidelined Louis Matutu, the man who started the fight against Zvigananda. Matutu were re-elected into Central Committee, but they want him out. Apa ndatopedza hansikudzokorodza matozvinzwa ikoko ainoma vanhu vakura nduswera nchitaura zvakawanda. So there is the issue panapa iri kunetsa kuSouth Africa. This is very important. Ndanatogara ndataura kuti kana usina kulike this video please like so that vanhu vanozonzwisisa kuti zviri kunyatsofamba sei pane nyaya yeoperation Dudula nekudzingwa kuri kuitwa vanhu. So this is very important to everybody, especially those who are in South Africa, or you might need this information, especially kana wakuda kuenda kuchipatara kwacho kana ukazoshamisika unofanira kuziva time yekuti woita sei, ndoenda mazuva api ekuti vanhu veDudula vachauri kunhingina because vari kunzi vari kushanda vese nestaff yepazvipatara ipapo. So yakamira yakadai so iyi.
South African health professionals at public hospitals, including nurses, doctors, and even CEOs, allegedly have direct contact with members of Operation Dudula. According to these reports, when foreign nationals arrived at hospitals and clinics seeking medical care, some staff allegedly called Dudula members to intervene and forcefully remove them. If these claims are true, they raise serious ethical and legal concern about the role of public health workers in protecting the rights of all patients, regardless of nationality. Public hospitals are bound by law to provide health care to anyone in need, and collaboration with vigilant groups would directly undermine South Africa's constitution commitment to human dignity and access to healthcare. Authorities have not yet confirmed the allegations and no official investigation has been announced. However, civil society groups warn that such actions, if verified, would amount to dangerous violations of medical ethics and patient rights, further fueling xenophobic tensions in the country. Abamwe vanenge vakuzoisoya ngocommentary, but message is very clear. Iri kunyanya kubuda panapa ingangova chenjedzo, but the good thing is it's alleged, kureva kuti zvinhu zvekuti zvinenge zviri kungofungidzirwawo kuti ndo zviri kuitika, but chazvinenge zvaitirwa kuti zviri kufungidzirwa zvinhu zvinenge zvabuda ari masecrets. Saka zvinonetsa kuti unange direct cause anenge abuda achizvitaura ndiani, havasi kuda kuti vazvitaure, but information inenge yalika. But you have to know kuti there can't be smoke without fire. Ukatoona zvinhu zvataurwa ziva kuti zviri kuitika, kusasangana nazvo direct kana kuti iwo kushaya access kuti usvike padhuze nevanhu ava vachifonerana nevanhu vedudula hazvirevi kuti hazvisi kuitika, but ndo secret iripo. Parunzi vari kushanda vese, saka kureva kuti vanhu vacho staff health workers ndo vacho vatori worse kudarika dudula yacho, saka vanozongoitawo collaboration nevanhu vedudula, vobva zvatanga dudula ndo iri kuya chijamuka chidzinga vanhu, but ivo ndo vanenge vasiri kuda vanhu ipapo. I don't know why are they doing that, because inini what I know kuti iwo kana wakatoemploya kubasa chakukuya kuti ushande, haungaemploya pabasa kuti usvike uchigara ka. Ndo wakati uri nesi, wakati uri doctor, unofanira kungobatsira munhu wese auya pachipatara. Ndo chokwadi chinenge chingoripo ipapo. Kana mukaona kuti basa rawandisa, zvinotobatsirawo even vagari vacho vemunyika imomo kuti vawane mabasa, because pakazoitanga muri kungoswera makakula mese muri kutovharira vamwe panze. Saka kureva kuti chimoyo chakashata chiri kutoitika. I understand kuti zvimwe zvinogona kunge vanhu vari wrong paurongo hwavo, but zvinhu izvozvo zvinofanira kungosiyirwa varidzi vemutemo kuti vadhile nemutemo. Ndosaka pakatoiswa constitution. Saka varidzi vemutemo vatinenge tichitaura mapurisa ndo vanoshanda nezvinhu izvozvo, ndo vanofanira kuita basa iroro kana zviri kubvumidzwa nemutemo, kwete kuti ordinary Zimbabwean lady akatiza kuZimbabwe anouya oleader a group rinenge richidzinga vanhu vari kubva kunyika kwake. It's not fair, hazvisi boa komani. So for now ndo nyaya dziri panapa dzandingoenda nadzo ndakakubatirai, but you know kuti inini ndiri munhu wekuti handingokurumidze kungosiya, anonzi hatisiye bhachi padare. Tinoti tikabata nyaya tinobva tatodzigumisira kumberi kuti mubva matonzwa nezvimwe zvinenge zvichitaurwa futi. But before I do that, ndoda kukuzivisa kuti kana uchinga muSouth Africa uchida kuregisterwa company, ubva wavhurwa FNB business account, usina work permit kana study permit, zvaizi mazuva ano. Pane company inonzi Education Research yana mukoma Owen, ndo basa ravo, vakachimaster, vanozvigona. Contact them on the numbers that are showing on the screen. Mutaure navo, muregister macompany. Comrades and friends, how are you? Pane nhau inogara ichitaurwa napresident, nhau yecorruption. Takutoziva kuti pese mukuru paanobata mic anenge achitaura kuti musaite hori wakashata hunodzosera nyika kumashure. But ngatizvibvunzei kuti panhau dzavanotaura nezvazvo, nhau yecorruption nenhau yemadrugs, what action and measures has the president taken to address these issues? It's just all talk and no action. Justice Matanda Moyo vanohedha zeki vakataura how much the country is losing mamillions atiri kurasikirwa nawo senyika through macorrupt activities nevanhu vari kuzviita zvese zviripo. Tobva taenda futi kunhau yaauditor general. She therefore exposes also vanhu vari kusabotaja government, vari kushanda maparastatals, vari kubira nyika. But up to date hapana kana munhu one ati asungwa napresident. 2017 vachipinda pachigaro
vanotaura nhau yekuti vanhu vese vaexternaliza mari, vanhu vese vari kuita uori vachasungwa mukasadzosa mari idzodzodzo. Up to now hatizivi kuti mari yakadzoswa yemari, ende vanhu vacho vasina kudzosa vakapara mhosva ndiani nani, ende matanho api akatorwa kuti vanhu ivavavo vaiswe mujeri. Now Nick Mangwana talks about Wicknell Chivayo, how cunning he is, nekunzi madockets ake ari kugadziriswa. But up to now hapana action yati yatorwa. Tiri kutoona president vaine those people vane mazita ari kuita pop up pama-corrupt activities, pa-smuggling, be it Scott Sakupkanya, vanana Wicknell, nana Tungwarara vari kuba everyday. Ndo vanhu vatiri kutoona president vachidya nekunwa nawo, to the extent yekuti Wicknell taakutomuona achitokwira semundege napresident, as if Wicknell atomupresidia. But president vanenge vachimbotaura ngati delay necorruption. Corruption ipi? Muri kudya nekumwa nevanhu ivavavo. Information munayo, action hamusi kutora. Who is not serious? Isusu here povo kana kuti imimi muri kumusoro, because muri kuramba muchifara nevanhu.